Ndatenda baba Richard mumashoko muri kutaura kuti imbe vanhu vatema inoda kukomborerwa. Inokomborerwa seiko ivo vachiramba netsananguro? Mukomborero wacho ari yeisaka. Vanorambana nezvitsividzo ava. Vari kurambana nedenga ravo, vanorambana nehwai. Vana vevatema vanefarira zvinofadza nyama dzavo asi zvisingafadze Mwari. Vakauya kuMasowe vanotanga kuita bishi nokutaura pfungwa dzavo, vachiimba mavhesi ava vanenge vafoma. Vanonamata achifananidza chinamato ichi sebira panyika pano. Havagone kuziva kuti ini ndiri izwi rinomusoro. Ndakamboyambutsa vaIsraeri pakutanga mhiri uku. Imbe vanhu vatema vakandiramba ini izwi vasati vayambuka. Saka ndiri kuti ini imbe vanhu vatema iri kurambana netsananguro, iri kurambana nezuva rinonzi Friday. Nyangwe Friday yacho ikauya vanenge vachipinda mukati mezuva rekarenda yepasi pano, asi vasibo muchitsividzo chezuva rinonzi Friday. Mitumbi yavo ndiyo inenge ichionekera, tsika dzavo neunhu hwavo nemaitiro avo vanenge vakapesana nepfumbamwe. Saka ndiri kuti ini pasi pano vari kurambana nedenga ravo, vari kurambana pasi pano paramba kupenya sezvakaita denga. Saka ndiri kuti vanoenda seematare vana vevatema vachipukatira denga ravo. Vari kutadza kuenzana naIsaka, vachiramba dare raJakobho rinovapa hwai kuti vazoita dhemina. Vari kunamatira kuti vapiwe Jesu akavanzwa mudare raJakobho. Ivo vanorwisa dare raJakobho. Saka ndiri kuti vane nharo nachine nharo, nekuti chine nharo yedare raJakobho vachamedzwa nenhare dzedare, wini bhoni matare zvose zvichamedzwa nedare. Saka ndiri kutaura ndimire mugomo rerushanga ndichipika naGabriel neMozisi, murume akapfeka nguo tsvuku, ari kuti hosana hosana, chinamato ichi ngachinamatwe. Imbe vanhu vatema iri kurambana netsananguro, vari kurambana naIsaka. Vanoenda seematare vachiramba hondo hwehwai. Jesu anoberekwa kubva muhondo hwehwai. Saka ndiye Jesu nzira yavo, imwe yavo pakuenda matare. Saka kana varamba Isaka varamba Jesu. Jesu abereka pasina Mozisi naIsaka. Saka ndiri kutaura ndiri Gabriel, Jacobo, Johane. Handikanganwe misi mitatu yavakaramba matangwe mazariro pane vanji. Ndipo pavakatora ngozi yeshe Gabriel nemambo. Ndipo pavakatanga kutamba botsi. Nezvi zvikuru zvavo zvikatadza kunzvera zvakanaka. Vakatadza kuuya kuzereura, vakatadza kuwadzana nehondo hwehwai. Nhava yetsanga yakakatanurwa kuvaBari vavo. Vakanga vanzi vapfekedzwe. Vakanga vanzi vachere mwena yavo. Pamisi mitatu vawane pekuwanza. Vakaramba. Abrahama akapota akapinda pasuo guru panapiti. Saka ndiri kuti ndiani kwaanondida ini baba aMozisi? Ndimupe musoro wehwai. Muri kuramba kunopfugama parushanga. Vakapfugama hwai naIsaka. Saka Bethlehem yondiperekedze ndinoona deranji ndafunga musha wechivambiso, ndafunga deranji. Ndopakavambira dare raJakobho musha wamuKristu Bethlehem kutaura ipapo pamusoro pegomo. Izvi rakati ndati gagadada kuimbe vatema ndave Santa Claus. Bhora rava kutambwa nevarume 12 vakadzika saAndrea naGinasio
sezvikonzi nemvutiro dzedare. Imwe ari tsvimbo mutauro, imwe ari muprofita wetsvimbo mutauro. Kuzodzorera mbiri mugwara, kuzoparidza misi mitatu yakarambwa nematangwe mazaruro. Yakanga ndiyo yakamira semunamato waAbhurahama. Kuberekwa kwehwai kuti idzanaire panyika. Haidzokere mbiri yaBaba kudenga isina kutaura chayakatumwa. Makore tichinamata dare trenu yakope arwa dzakasiya dzakarwa ndagara muhukwe gagadada. Boni River rishenze Boni River blood. Takaberekwa tiri ropa true Ignatius Mala. Saka ndiri kutikwa naBaba. Ndiri kuti handei kumusha wedenga wamusingazive. Munosunganidzwa nemapfundo matatu. Mupfugame pakapfugama hwai. Saka ndiri kutaura sechivambiso cheBheterehema. Ndichiti vanhu vatema muri kudiwa nerushanga. Mushongedzo muviri mutsva. Makumbo matsva nemusoro wechinamato. Mufemerwe mweya mutsvene mudhanaire panyika. Muone unako hwaMwari wenyu. Ndatenda.